source of income. Good. It is a rich source of food. Antibiotic. Nyuchi, uchi, wakakosha. Unogona kuti dzivirira kubva pane zvimwe zvirwere kana kuti utachiona wakasiyana siyana ungagone kuda kuti vhiringidza. Nation inoenhenzwa nenhau yemainsects. Kunyanyanya nyuchi dzedu dzinoplay a role yakakura pakuita kuti zvirimwa zvedu izvi pave nepollination. Makamboona here zvinogona kuitika kana ari pamuchere yenyu kana pangawe pachibage chaya kuti munogona kuona dzimwe tsanga dzinosara dzisina kufilwa pamba muguri. Ehe. Zvazvinorevera ndezvekuti pane rumwe rurebvu rusina kupollinate. Ehe. Harina kupollinate kwairo, harina kusvikirwa nemukume. Ehe. Mukume hauna kusvikira apa kuti tizogona kuva tine tsanga yacho. Saka zvinoita kuti zvakadaro zvinge zvichikonzeresa kuti mukume unyatsoenda apa. Wandi kuti mukume that's pollen, isn't it? Yes. Kuti unyatsoenda apa baba parurebvu ndo pane mudzimai wacho. Imhaka yenyuchi. Saka musazoone nyuchi kana dzinge dziri pamaroa yenyu moti no motodzidzinga kuti dzibvapa. Ah, dzikutoita basa radzinofanirwa kunge dzichiita. Zvinoita kuti zvakadaro zvinge zvichiita. Wax chaiyo. Inogadza zvinhu zvakawanda. Mashoe polish, ma nail polish, zvamunozorera musoro wemenyu, zvima hair food, whatever, even including now the ammunition. Zvakachata zvazvomboka zvema soja nezvimwe zvakadaro. Yes, ndo zvinoitwa nenyuchi dzedu idzo. Saka munhu anenge achinzi is a bee farmer. Munhu anochengetedza, anochengera nemamwe mashoko, environment. Munomeka shoko kuti moto hamuteme-teme ba. Nekuti munotoziva kuti makangotema-tema otherwise hapasina futi gorenyu uku kunyuchi kwacho. So munochengetedza environment, munochengetedza nature yacho sezvainenge iri.